The ZANU-PF political commissar Sevia Kasukwere, popularly known as Tyson, has a lot of times been fingered in causing confusion and disruptions of the councils countrywide. This time he has failed to cover up his footsteps. Sevia Kasukwere is fingered in this corrupt act of rigging elections in ZANU-PF primary elections in Norton, and here are the leaders in ZANU-PF who were heavily involved in rigging the Norton elections with instructions coming from PC. Mofu andina chandaka briefwa na mashaya mombe ndakatoda kumufonera uyu mashava atizo mofu kana mapiwa mari madi kuti tishane ndikati ndozi kupopota mama kuti we mari chejo nemunhu wanga ndaviri zvichudzi ende tukumesa Harare province yes fine mashaya mombe akataura na Mike Nakadengu kana even mukabata Mike Nakadengu paipa pamakafona ndaida kuti ndikuti taurai na Mike Nakadengu ndo vatamba zvinhu zvavo handaikwanisa kuti nditi bhozi zaitwa chile bhozi ndo vakauya kuti anga ari mira munzemo pakatambika mupana uyu anga aona 7 ndo kutaura chikwadi maji mofa akabuda maji 7 namaji pakurongedza vanhu makaita semakarongedza makapita kadaro ende vabuda idzi 7 handikuziva chipenge chemaji 7 handikuziva nega aya ndo acha nganyati 1 2 3 4 atazovhura bhuku usiku utakazovhura kamemiza musubuda musenda kusama tipa mashaya mombe ndo tibudi muende vanogwara mashaya mombe akatati akatiza dzine mare zenyu dziri dzimapisa mishizha aribude nekufei zvikanzi asiyamona tongochenenyaya mechibva mazeerenga mechibva madi averenga mangona handwriting muone munhu ndimaike kana naningiriki ndimaike kana aya wani munhu pay wani munhu mutudi ndimaike kana kadena mofundani inini handaikwanisa kubva papolice station ndandakadai pakabva vatavengwa vari kuti vanhu vakudaika ndakachibva ndokufana wanika pavakasumuka before vasati vasumuka nditaura nevatavengwa takatora kadistance kubva apa kuuya panapa ndichiti ndo zviripo zvikati regai timbozama dzimwe meti oi masero ava vanhu ndobvuzandaita oi masero muchidaidza masero enyu muchidaidza vanhu vechiuya isina vatavengwa tauzikati navatavengwa zvakufana zvakufana ndo pakanzi 1 250 inzwai 250 inini ndakazonzi tapayapaya pamakasvika kuti pamota paya tikati zvikanzi mofu chinjai nhamba ndikati kuchinja nhamba sei tiri pande paya zvikanzi chinjai nhamba Nakadengu naMike ndikati kuchinja sei mapepa ndikati haiwa mirai handichinji nhamba chinzai ndikati handichinji nhamba vezveudofu mina tine mapurisa ari pano sajeni uya pano neuya pano uchibva wesajeni ndikati havari kunditi ndichinje manhamba vari kuti zvabva kuna PC zvikanzi PC ani zvikanzi national vakasukuere vari munhu mirai national vakasukuere ndo vafona asi vauya turushad ndikati ho mapurisa mazvinzwa zvikanzi ndikati tamuri zvikanzi nemapurisa tiri kudawo zipi vikara kuna Mike zvikanzi zipi iri kuya chipindai mukati chinzai ndo pakakabira mapurisa zipi iri kuya kati okay fine handiti mati chinja iwe Mike chisaina mai manhango aripo echibvasani mai manhango chisaina Kadengu chisaina achibvasani kati okay fine ndakisawo runyoro rwangu bhozi madi Mike tinzi madaro okay fine handi mati chinje 7 takisa 250 ndivanati 257 ipapo dai vakanyatsa kuona ballpoint yangu yanga yakanyora 7 ichibva yazi 257 ndakaisa 200 uku na5 mumashure mani pamberi pa7 ndakaisa 25 ndakaisa 25 apa pa25 ndo pakazi 257 pamberi ichibva ndati alright fine mapepa tapinda nemapurisa ndoburipoka ndati takunodaidzira tese nekugozi maagents anokwanisa nge aripo ndibva ndaita exactly 000 pakati ningi done zvanzokorai futi pakati ningi done in the same mapepa ndibva ndati ndapedza nazo muchingoti buda tatsva yabva yafoni zvipi tonei izvi zvatopikicha zvipo ndipezvibva izvi zvachinjira papi bepa ripi ine nyina makataonyera musati machinja nyini etiwe mfoni zvenenge iyi foni mati tinani kuda tiwa ungatangamboseka tavhomeka muripo because I said I negotiated ko mabu zakarira ngoma zakarira ngoma mofu ipapo so na 20 to 4 kana mtsamkati mimi hata wana mtsamkati ndakanga ngaripi
akachapita nekuti anga atokona akanyarira azimamano zimanzivadisa mwangoti pashadi nachengeta chemene kunoko imwe mwese moenda vakana makaita marechezo dzinaisa machizepese yapapo ibatira president tikuti pashadi nachemene kunoko ndivatengesa aendesa kufanisa nokutemba muso from 7 to 20 apo rimwe racho vekambana iri kakanisa kapinda nemaja ari ndiromwe ane bhuchongera manje ari nyaira ndi apana kubata zvekutonyora toko dzadzo dzimwe kucheka cheka mofu uri makatota zvina zvoti mukati ibhuku yesazinya ongorwa kuti azvoneki vanhu dai vakada kuongora bhuku indi yangu ndakanyorera pamusoro peboneti yakatoita nhete ndichiramba ndaona kuti ana Mike vatokanda mabhokisi in fact inzwai Mike Kadengu mapurisa vari 2 vanga vari kumwe chete inini ndandirwati vote mai manhango vakazongoti mhofu modi ndozvataura vana mungagara matomaka naShadini kana ari pisi vadarwa kuti ndo munhu wavo hanzi Ronald ani chimeja here chichi whatever okay fine ndiani okay fine so ndoisa papi done vakatosumuka nemota mhofu kuenda kunoanyorera vaine mupurisa nasajeni vakadzokera vaine makoti kuti zangoma poitika yesadaana kwe meeting yezikuti saka iye akazogomera kuti foni kuchaita inini aiwa ndakati taura naShadi ndakati Shadi pindura vice chairman wafona sika ndiri kutaura nawo ndakatoti Shadi pindura vice chairman ndiwe une vakomana vako ndo vasaina ngavatore bepa vaite recount box vanoona zvikanzi arimo iri mapepa ndikati arimo aiswa vaisa ana Mike tora Mike naKadengu vaisa imwe ishu ndikuenda ndikazipiwa ndinzakaina yaita vana kuzonokweta zoni ndozvinyambo ndizvo ende haana kudya nechi vanhu vese kana iye Kadengu wacho andakazomufonera hana kupuwa Mike wacho ari kuchema chema mai manhango ndandinawo handirinyero mai manhango ndanditori nawo vechitu mai jadaku vaka vakamesa kuno vakambonyera tsamba yavo vachinisita tikati tsamba yezvairi maidi mameita mujiyante chame kutigare dare susandika maisina chidhana zvinozota sawa achimire matiza tese apera tajiwa zvoduva ndikuita se mukomana uchiutoita kunzi awo tukichi kutavirana chame ivo akangoita zvakanaka mwachidaku vari maabata takabata tine chipinda pagraundi vangu kuti muprimesteri mukunzi zvakati zvakati vabva mapinda chi nabedi hamida kuzofunga sei pane miti yatakaita kweyo vakangobhurowa ange mamusinyengeri madzimai vakapaitewo muenza ndicho zvikasemu pamuenza muchiwoti majedogo vakapopota zvokuti ine vakasanondoona manje kuti komiti yatokanisa maisaro kamashaa kuti kochiamina matiregere ngiti kwaiwa mandini miti yemadzimai ndosvike muna kupopota kuti nhasona zvakasogani vonyara zvaketa chenda mberi mai chibona mutawo kochi achiyamira kutobva pana kana ndakubva pana ndisongwe kuzipesesi panongani pongosvibisa aiwa takawira mapesi zokumbomana ngaitese kasipesi wemwana muchimana ndika muna kajiwano chemanewe ndakatonzwa kuti mai kana vakaramba vanyara vanchimanewe handine bati withdraw withdraw tani ndapase muenza so withdraw kuma kuna muchipopota mukata mukwadumibva pana bezvi kasanga sizonzi chichakaite afai nyaya pera andozota mai wakaita se pane godo vakarwadziwa ndikafana chanene vakafana tatesina chanene wachombo meta kunzespeuti meta yakunzespeuti angagurupana kana ana chikumbana meta yakazera ndi maitembana vatamba kutema vabodza asona kusese province varipoterere nyama jizo contract dzakavachomboda zviso zvakamira kanasi pabvafona chi meta ndindo vana kasikwera ndizvo zvisensemi but pane chakakukira shangambe kada kuitika tiri kukona vafona mejadako zvinochena tsamba nyama kanya takaitambira handi vakasukura vaidzora mamaenda kumuzungu kudarika province vana musoro vachombo zonzaenda province ana chombo ndi muzukuru nambuya namuzukuru endai kuprovince atiri mambuya daro mataya futi tokanisa zvinzani ndinguzi basina makana kuti mambe makaisa kunzi vauya zonza chiuya kuchiti kumatine management chipiri vasatine management ndakasvika vari magara nachiaumani chikamenda gara vanowirana nachiaumani zvinowirana
Kagara munhu right. Mai jera kutaura nyaya. Ndakanyora tsamba kini. Tsamba iyi haisina pindu. Vakana sora kuti utaduze ziva kuti sisi. Aiwa. Ndakakupindira maonesa ramba yadiza mutazvipinda paground. Tsamba iyi kuti igare kusinza ndika. Zvikakanganisika. Kanza nchema nemwana jiwo. Ngatimboza kukambena ndika. Tora zvismart. Atasvomera. Kuzogara pashi. Munyutonzi hautukechi? Amai. Simple. Chama ndio chiposele tataura kuti munhu management. Kuti shwa kana chine chikukwandika kuti katochivantika. Yeah. Chama ndizvo zviro ndizvo takawira. Kusaimba ndeko mafone mana kudzezo. Mukafuna chomba wana kudzore kuti zvozundore kudzora mudirechi. Tasini. Fine, that's right. Yechi 2. Kana ane kembe yake. Kana ora mtano chikuzoni. Kuna cheme, ndizo menga munhu. Apa pesa zomotora. Gairi gecheme nsani punjikidza. Kana kuti arore mukadzi wake ndinda ngatata kana kuti arore mukadzi aro beauty ndepasani mubhiti arona kana saka haasi kukwanisa kuti atonge nyaya yangu uku akagara miti kuti ada mutora useneta wangu saka ndagara pasi na mhlanga na humba na mafratini yeta sanachaime saka muri kembi kuma kuti kana nikembi muri mune kembi humba mhlanga na mafratini na chia woman ava choma kati pamusoro makatora muchichema muchiti mandiregerera papi ndagara nemiti kupi na chia meni kwasakai mukuti kana kene kembe zanzi yakananzi kembe yakanaira bruno mukadzi wake chidhaa nemayuthi nekuni kuzunza mai hanzi nyama inga munhu imi ndimo wakutora musanga vazida kuti kana adhizopo chepe zikanzi pavasi vanzi ndina maripoti andinayo ikwamasimire mbwe saka muwandira munhu ngati chairman pamusoro varume vandika kana humba namafuratize vaine kembe andika ngatovhunduka muno kuti mafuratize ndo kuti kukoma kwandiri nini ina ndiye behind chi ebasa zhinji ine andika ndipema story nini lepamafuratize humba ndoti andira program but hazikaita meeting now hanzi pamaka musema makaramba kuti amasoka nepepe pamaramba kuita roko wakaya chikomana cheche inini vakanana notisimudza vabhodza mazva ndaita sei because ndiri pawo futi ari pakankomana malinga wewe ane makati atuita roko bvuna kuti ita roko mwana tatuita roko wakazoti kuita chini chipiri chipi ndizosvika nika pamaito zvachiri ndakanga ndavakanganwa vananza chiwa mada makanga sene ndazvasimudza hanzi vakasanga kundita chi vakasanga kundiintroduce andika nokuti vangazva kuti ndandagara pasi ndaropa because ndiri pawo sana mafriends vangarambota sei kuita roko ikaitana chauma saka vanhu vanofanira kuziva kuti ndiri pawo muchizani chigaro changu hamutore pavarana mafriends anzi ndakatondivisa kuti achasamona kana nabruno nemukadzi wake nachidhaa musanga manje osamona saka pana